Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nash yakamira sekudai so: ndinoda kureururawo kuti ndigere zvangu mumarriage, but pfungwa dzangu hama dzadiwa hadzisisipo pano. Ini hangu ndava kutofungawo kumberi hangu, asi pekutangira handitomborina, because kubva zvandakaroorwawo ndichizonochata murume uyu wandigere naye akabva azondiudza kuti iye zvemukadzi anoshanda haatombodi zvachose. So out of respect, sezvo ari munhu wekuti zvimari anazvo, ndakabva ndazviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingoita izvozvo mukoma. So I have never worked, kubva I have never worked. So right now ndinozvibvunza kuti ko kana ndikasiya basa, then what is going to happen to me? Mukoma Nashi, ndiyo nyaya yazondiunza panapa. Ndikuda kubvunza kubvawo kune vamwe vakadzi kunzoko vakambosanganawo nesituation iyi yandiri kusanganawo nayo, kuti ungaitawo sei? Unenge uine murume uyo akakujaidza kuti you are just a housewife and nothing else, unogara ungori mumba, hautendedzwi kuti unge uchifamba, kana ukati kuda kuenda kumall anotofanira kutoti ange achienda newe. How do I readjust? Ko basa racho ndinotangira papi? Nekuti kana pamba chaipo nditori namaid, handitogoni kana kutoishandisa washing machine. Kana maid wangu asipo, ndinenge ndakatongozvigarira waiting for him to return. So nyaya iripo mukoma Nashi ndeyekudai so: ndine zvinhuwo zvandakazosangana nazvo. Situation iyoyo nanhasi uno inondiremera kana kuigamuchira. And worst of all, me and my husband, we have never spoken about that. So I can see kuti nditori neimwe bitterness yekuti I really need healing. And ndokusaka murume wangu achingogara akati teki neni. I'm sure kuti he is scared kuti maybe this thing, if I tell someone, then his reputation is going to be messed up. Ininiwo ndakaona vamwene vangu vachiita bonde nemurume wangu, in which it is something that you can never be prepared for. At that time ndainge ndichiriwo mwana mudiki, ndichitori kuma 20 years kudaro. I think ndokusaka vakazosvika pakunditorera advantage, because mushure mekunge zvinhu izvi zvaitika, they never even sat with me down kuti vange vachingondiudzawo kuti zvinhu zvandainge ndaona zvichiitika, was it normal? Yes, I knew kuti it was not normal, but they were supposed to at least have a meeting with me vachindiudzawo kuti zvese zvainge zvaitika was not just normal. Until this day he has avoided, kunyange ndikataura nezvazvo, he always avoid me. Haatombodi kunzwa nezvanyaya iyi. He gets so violent, hasati akambondirova zvake, but anotsamwa kusvika pekupedzisira kana ndikangotaura nezvayo nyaya yacho iyoyo. So as things as they are standing, iye anotongozviudza kuti we are a happy couple, but inini mumwoyo mangu ndinorwadziwa. How can I heal from that? So zvakaitika mukoma Nashi, ininiwo pandakaroorwa ndainge ndiine 19 years kwava kuchata nemurume wangu. He does come from a very wealthy family. Takaenda kuvacation mukoma. When we came back, ndo pandakabva ndaona kuti my mother-in-law, she was someone who was very possessive. Pane nguva iya yekuti even iye murume aitoseka zvakachiti it is far much better kuti ndinge ndichitombotora leave kubasa, because this is our honeymoon, it has not yet ended. Ivo vaitosarudza kutouya kuzotombokempa kumba kwatainge tichigara, until one day vakazongoti hey, ndarwara vanangu, uyai munge muchizondiona. Mukoma Nashi takazoenda kuya kwava kunogara mwedzi wose tiriko kumba kwemaparents emurume wangu. And as for vatezvara vangu, ivo pavainge vachiri vapenyu vaigara vachingomhanya, vainge, ndikangoti mukoma kutaura chokwadi, vainge vari rana weumwe MP ainge ambori nemukurumbira akatoita maservice station nei. Saka ndivo vaiva rana, so that zvinge zvisazozivikanwa kuti maservice station iwawo ainge ari MP wacho iye. Saka vaitoenda kunana South Africa, kunze kwenyika, kunzvimbo dzakasiyana siyana, vachitumwa on business trips. Saka vaigara vasipo pamba.
then takazoti tasara tiina vamwe nemukoma inino my mom then called me vakabva vati mwanangu chimboya kunoko. There were some issues that we had to sort out because sisi vainge vachingonetsanawo futi nabamukuru. So I went there thinking kuti ndainge ndichazokasika kudzoka, but I then ended up sleeping there. Ndikabva ndatofonera murume wangu ndikati zvimwe kuda ndainge ndichazoita 2 days ndiri kokumba kwana mama. So I think vanhu ava ndo pavakabva vachizongozviudza kuti tatova nezi freedom since I had told him kuti I was not going to come back even the following day. So later on ndakangoti ndafunga chi murume kwangu mazuva acho iwayo nhumbu ndo painge ichangobvawo mukubata, saka like ndaingoda kungogara ndiri padhuze naye, handina kana kutombooneka because ndakati kana ndikatongoudza mama vanotoramba. So I then spoke with one of my friend ndikati shamwari ndipewo mari panapa nditomborina kana mari yekombe, and if I tell my mom kuti ndikuda mari vanobva vandinyima. Saka akandipa mari mukoma zvekuti ndakazotofamba futi ka distance netsoka. Ndakazosvika pamba it was somewhere kuma past 6, but yainge iri nguva yechando kunze painge kuchikasika kusviba panguva yacho iyoyo. Then ndokubva ndachizongosvika pamba ndokutovhura door. Mukoma ndakanzwa kuti mumba mainge muri zii, but iye manje airakidza kuti ainge achangobva mukuona bhora. Chakandivhundutsa mukoma chakakonzeresa kuti ndisazodanidzira zita rake, because usually that is what I would do. Ngopinda mumba ndobva ndatoti dhiyako dhiya uripi. Ndakabva ndaona kuti pafloor painge paine penti ravamwene vangu riri pafloor. Ndikati ko chiko chiri kumboitika panapa. Then I walked into the living room kwava kuona kuti kana iyo boxer short rake rainge rangosiyiwa pasofa. Ndakazonzwa masounds ainge achibva kubedroom kwava kufamba makumbo angu. Mukoma aita kuderera kubvunda nekutya ndichizvibvunza kuti ko what is going on here. Ndichinosvika kuya mukoma kana door vainge vasitomborina kunyatsokuvhara door zvakanaka, kwava kutopinda kwava kutoona kutoti vanhu vainge vatori busy vachiita zvavainge vachiita. Mukoma nashi ndopa ndakabva ndachizoridza mhere ndikatanga kuchema. Iye akangojamba mukoma from the bed ndokubva amhanya akaenda kubedroom akanopfeka another boxer short kwava kuya kwava kundidhonza achiti handei panze. Akangonditi ko iwe unogoya kunoku usina kundiudza sei? Akandisiya panze ndichichema. Pandakada kunovhura gate aiita sekunge munhu ainge agara akatongondidongorera. Kwava kuya kwava kundivhundutsira kuti ndinokurova iwewe. Instead of him being responsible, this guy ainge achitondivhundutsira achinditi I am the one to be blamed, and he never gave me any excuses, nothing. Kwava kutopinda mumba. Mukoma nashi ndakarwadziwa ndikati sezvisinei ndo zvinoitikawo mukurarama. Mukoma nashi ndo zvakaitika izvi kwandiri kuzonosvika ndichizoonawo vamwene vangu vari busy vachiita bonde nemwana wavo. So ndauyawo pano ndichitsvaka advice. Ndiri munhu ane bitterness. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. How do I solve this bitterness? How do I do this? Do I tell any of my relatives? Kana kuti vanasekuru ndovaudza here kuti this is what I saw, kana kuti zvinhu zvekungoti ndinofanira kuti ndike ndichitongonyarara. Zvakaitikawo a long time ago, but ndichiri nebitterness mukoma mumwoyo mangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma nashi ndinoda kureurura kuti ininiwo ndakaromberawo sowe. So mushure mekunge ndatanga kuita izvi zvemasowe ndo pandakabva ndachizozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichitsvakawo masimba because ndainge ndisingaite mari. Mukoma ndakabva ndachizoendawo mune imwe nyanga yekuChipinge iyo yakandiudza kuti panotodiwa musoro wemwana wangu. Ndikati ndichazvifambisa sei? Zvikabva zvanzi mwana wako achazoita accident, in which me accident imomo ndava kuchiita kuti nemukadzi wako ange achizofa. Ngoma ndakarwadziwa, but ndakanzi painge pasina zvekutomboita. Ndikati koma reverse deal sekuru hazviite here kuti munge muchindidzosera mari yangu? Vakabva vanditi nezvose izvi zvawaona hazvichatoite zvinhu izvi, unotofanira kuti unge uchizvigamuchira, otherwise zvinokwanisa kuzokukuvadza, like kutokupengesa chaiko. So mukoma
rombera sowe ndakabva ndazonyora zita remudzimai wangu pajira dzvuku uye zvekare nepane chimwe chijurawo icho chavakavakiridza padhuze nedare ravo uye zvekare nezita remwana wangu. Zvikabva zvanzi chienda zvako unge uchinobatsira vamwe uye zvekare kana vamwe vakauya kwauri vachiti vanenge vachida kuromba unofanira kuti unge uchizouya navo kunoku like ivavava vamwe vangu vanoitawo zvechiprofita, in which kutaura kudai ndatova nevanhu 7 vandakaenda navo kuchipinge maprofita naivowo vakarombera pavari sekuru ava vachirombera masowe avo vanobva kumativi mana enyika yedu yeZimbabwe. Saka neniwo ndine kakomisheni kangu kandinowana mushure mekunge ndaenda nemunhu kunomurombesa kudare kwavo sekuru ava, but ivo vanowanzokurombesa maprofita, not ordinary munhu nje, but ndakangozviitawo nevanhu 7 ivavo vainge vari close kwandiri vandaiwirirana navo vandakazviudza kuti avawo handingambovasii. Kutaura kudai mukoma ndakazorora hangu mumukadzi asi paini yandiinayo mazuva anoti kana ava kuda kuswedera because mudzimai wangu iye akashayika zvekare nemwana mainge muri muna March gore hangu handichatauri. Saka mudzimai wangu ainge ari mune imwe kombi yainge iri overloaded. Zvino kombi iyi mukoma yakabva yazonoita head on neimwewo motikari, saka paaccident iyoyo pakafiwa, asi wangu mudzimai iye akanotsikirirwa nevanhu, ainge asina kunyanya kukuvara zvake asi mwana ndiye akakuvara mukoma zvekuti vakazotoita zvokutonhongeredza mapisi including musoro wake sezvainge zvakataurwa nasekuru ava. Ndakangoti ndichingoviga mwana sanhasi ndakangobva pachaunga painge paine vamwe, ndini uyo hutu mubhazi kwava kutonanga kuchipinge. Kana mafoni vanhu vaiti vachindifonera ndainge ndava kusatomboansa macalls, ndikabva ndachizosvikako kuchipinge kuya vakabva vatumidzira vanhu vavo vakauya vakandigamuchira. Ndakatosvika ndikatoona kutoti painge patori nemutambo apo pandakazonogadzikwa pamucheka wewhite zvikanzi yainge iri nguva yekuti ndinge ndichenurwa pakadyiwa chikafu mukoma, chikafu chainge chichinaka chaizvo asi chainge chisina salt. Mushure mekunge ndadya chikafu chechiya mukoma nashi ndipo apo pandakabva ndachizonzi mutambo wangu wainge wapera. Nyaya yange iripo yainge iri yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera zvangu kuHarare, in which that was what I did. Kwava kuenderera mberi hangu nesowe rangu. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma nashi pari zvino. Kana mukaposta nyaya yangu muchazongondiudzawo ndinomafarira maconfession awa. Handina channel yandisingatevedzeri, musikoro wese wezuva ndinenge ndichingoteerera maconfession uye zvekare zvinondibatsira kana ndikanzwawo vamwe vanhu vachireurura kunzoko vanenge vachiti vakaromba. Saka chandinofarira pane izvozvo pese pandinonzwa maconfession zvinondisimbisawo uye zvekare nekuzviudza kuti aiwa kunyange zvikanzi gehena ririko, handizivi kana ririko zvechokwadi, tichaendawo kunotsva takawanda. Pose apo ndaingofungidzira kuti ndini ndega ndakaitirawo mhuri yangu utsinye. Kana ari semukadzi wandigere naye aiwa munhu uyu ari kunakidzwa neupenyu gore roga roga mukoma nashi ndinofanira kutoti ndinge ndichitomuitira zvinhu zvikuru chaizvo, in which kana hama dzake dzinondifarira chaizvo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo madzibaba ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndinenge ndichitofara kuti pose pandinoteerera maconfession ndichitoona kutoti ndichitoverenga ndichitoona kutoti takawanda. Zvakangooma hazvo vedu we. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years kuberekwa, asi kana mukanditarisa imi ndava kutoita sekunge munhu atova kuma 40 something years. The reason as to why it is because inini mukoma nashi ndakasirwawo shavire uroi nagogo vangu. Zvino ndakabva ndachizodyawo nyama yevamwe pasta mushure mekunge vamwe varoi vemunharaunda
vandiudza kuti handaifanira kuti ndinge ndichizoenda kumakuva ndichinofukunura mutumbi wavo pastor vacho ivavo, nekuti hanzi paigara pachionekwa umwe murume ainge akachengetedza rinda ravo. This was even less than 3 days kubva vamufundisi ava zvavainge vavigwa. Usiku hwekutanga tikaenda tose, tikabva tazongonzi mhanyai ngatitizei kana chacho chatainge tichitiza. Iniwo handina kana kutombochiona. Vakangotiti pane chimwe chinhu chakangokaruka chanyuka, in which that is not supposed to happen. Kana kuri kunzi tinenge taenda kunofukunura mufi, hapafanire kuti pange pachiitika shura. Saka kana pakaitika shura, ivo vakabva vati vane experience hatifanire kuti tinge tichitomudya munhu iyeye, but mashavi haafanane mukomanashi, rangoshavi rine nharo. Ndokubva ndazoti zviri nani kuti ndinge ndichizoenda ndiri ndega. Saka ndakabva ndachizoenda paipai ndiri ndega mukoma, kwava kuda kunofukunura. Ndikabva ndazoona kuti rinda iri rainge rakachengetedzwa noumwe murume. Ndikaramba ndichingoita nharo chete ndichizviudza kuti tinopedzerana sezvo tose tiri zvinhu zveusiku. Kwava kufukunura. Mushure mekunge ndafukunura, ndipo apo pandakabva ndachizongokatawo mapisi ndichiitirawo kuti bere rangu zizi uye nezvimwe zvinhu zvandinoshandisa neniwo ndinge ndichizokwanisawo kuwana zvokudya until tazoisa umwe munhu pachijana. Mushure mekunge ndaita saizvozvo mukoma, ndakadya nyama yavo vamufundisi ava. Ndaiwanzokuti kana zuva rorereka paya pakunenge kwava kufufutira kamhepo, ndo pandaibva ndachizotora nyama iya kwava kuidya, sezvo ndainge ndakaiita chimukuyu. Ndodya zvangu ndonzwa kuti ndinenge ndava bho, asi mazino angu mukoma akapera ose kudonha mumukanwa, achiri kungodonha nanhasi uno, because ndakadya nyama yemunhu ainge achinamata uye ainge asingafaniri kuti ange achizodyiwa. Vamwe varoyi vakaramba kumudya, inini ndikaita nharo. Ndiyo secret yangu iyi yandiinayo mukoma. Hamene wekuti mhuri yeZimbabwe ichati kudii nesikireti yangu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Dai zvaingoita kuti vose avo vanoita mabasa iwawo, mabasa erima, mazino enyu ose opera kudonha mumukanwa, zvekuti kana mava kuti sadza munenge muchiti tata, then tobva tatongoziva kuti ava ndivo vaya vasingarari, vanofamba vachingofamba usiku hwose vachikanganisira vamwe upenyu hwavo. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.